Panguva ine zvaonekwa kunzi kumagrassroots uko mu the ruling party ZANU-PF kwaitika chaos. Noda kwokuti kune vanhu vanoziva mutemo unozova chokwadi, people who have been loyal kubato the ruling party ZANU-PF. But panguva inoyi nokuda kwecorruption kuri kuonekwa kunzi zvese izvi zviri kusideliniwa. People vari kuchema kumagrassroots uko kuri kuonekwa kunzi right now the ruling party is not stable. People they are not satisfied nezvinhu zviri kuitika. Sandapinda mashoko anobuda achitsanangura sechaos iri kuitika muZANU-PF. Ndobva subscribe like utombe bell like kuti mnangozo ndanyora chiti grassroots ZANU-PF members are not happy over the growing disrespect for the party constitution by leadership which stipulates that a member who wishes to contest for the post of MP must have served for at least 5 years at the district. Newcomers are co-opted correctly and then allowed to contest. Though a move yaonekwa mu the ruling party kuonekwa these guys they are trying to consolidate power kuti vanhu vese vari kwaida kucontesta aiwa pama post MPs kwoti muonekwa kunzi vangori vanhu vagara vari ngori affiliated, vanhu vagara vari dominant mu the ruling party. Inoda kuti wakama munhu unonzi kuti uite MP unofanira kunge wakamboita dzimwe 5 years aiwa uriwo kudistrict uko. Right now kunyasi kuonekwa kunzi these guys they are trying to align vanhu vavo vanoziva kuti aiwa ndo vanhu vatinoda these new members kuti vanhu vanonga kunzi vangaisa change aiwa at some posts and in their ruling party ZANU-PF panguva ino they are being sidelined and magrassroots ari kuzviramba. Vanonyasa kuonekwa kunzi aiwa this is just a move yekuvharira vazhinji kunze. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chaonekwa kunzi right now the ruling party aiwa is not in order. Panapa tiri kuona unoposta mapictures amuri kuona awa emaZANU-PF big fishers vamuri kuona vari kunzi ndo vakomana vana Obert Mupofu nevamwe vakadaro vamuri kuona kunzi ndo vari kunzi ndo vari kuvharira vanhu panze, ndo vari kuomesa zvinhu mu the ruling party. Pinda comment section medu mbotidza mafungiro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe like chondombe bell icon.